amanyenga vana mapostori vanhu vasina hunhu vana manyenga vana mapostori vanhu vasina kana hunhu mune denga ripi ramunopinza munhu ramunoziva muchiroora vana vadiki ndimwari wekupi wamakaona anoroodza anotendera kuroodza vana vadiki muri masatanist mapostori wakaionepi mwari anonzi kwaisapota zani iri kuponda vanhu nekuuraya vanhu munenge makakokwa muri vafudzi vakakokwa vanodyisa makwai panguva dzekumanikidzwa humwe hufuza chinokukwachisitadzisai kukwesha meno chii muromo mune muchinhuwa muchiti kutukutu unotendeudza munhu wetriplec upi akakuudza kuti kwai murungu haindi kudenga munhu wasatani papi wakazvona kupi rugemenzi gwauna gogo wakaugadzira nendebvu gemenzi raunaro iri mujikijiti waunawo wakaugadzira nendebvu kupenga kana mwana mushayanduwe tadza nekugeza kwose akakuudza kuti murungu mwana wasatani ndiani mike orofoni yauri kutaura nayo pachechi ipapo yakagadzirwa nani nemuprofita upi chinopinda bhatiri chinogadzirwa nemupostori chii nhombo ine bhatiri wagodii kuchitaura kane nhombo yako wakaisa pamurume ipapo uri kutaura nemaikrofoni yakagadzirwa nemurungu inotori nebhatiri rechirungu ndopautaura kuti kwai murungu weni purojekiti inenge yaitwa nemurungu inenge iri yasatani haindi kudenga kumaikrofoni yauri kutaurisa yakagadzirwa nemurungu i indauri benziwe ruprofita gwenhando kusina kana njere muparidza vhangeri rakafongora semapenzi chiochiriswa maoko so nematununu vakaita kunge matununu ivo vachipiwa svimari so uchitaura nemaikrofoni watouya pagungano ipapo nemota inodigwa peturo chawakambogadzira iwe seruprofita chii kunze kwokunyebera vanhu chii chawakagadzira chinofamba iwe semuprofita basa rongogwavhura zvindakwenya uri pamasowe chinyepera vanhu ropa raivachafira murima richadaniwa pamaoko ako pusisi waine Zanu Pf kuti mangwana vabva kun'anga mangwana vaenda pachirainiri mangwana vaenda pachirainiri vanoorova maoral sex nekuponda vanhu une nhamo inosiririsa iwe uchitaura izvo uri kutaura izvozvo vana vako havaindi kuchikoro mukadzi wako anofuriwa nemhepo asina andawe mukadzi wemuprofita anenge ita kunge mukadzi wemhashu anoti kana ubhururuka anenge achifuriwa nemhepo kumasure benzi reprofita muri masatanist muri masatanist muri mapere kauya kuzotsausa vazhinji munodeedzera vanhu mbukuro yabikwa nomuroi ndimwari wepi nedenga ripi ramunoziva ramunoindai mapostori nemanhuwiro anoita mapostori soona kuti kutukutu kunge danga rembudzi mucharishaya denga iri mwari achakuti dzokerai kwamaibatira mabasa enyu kwamaiudza vanhu zvekunyeba kuti kwai chakaitwa nemurungu uri kutaura nemaikrofoni yekechirungu wakabata bhuku rakanyogwa nechirungu mai vako wakambonyoreiwe mushenjero wakambonyora chii chakaverengwa nani wadii kuwawata uchitaura wakabata mushenjeri uchitaura nemushenjeri zvigohwikwa ipapo Zanu yaora yotongotaimira vagungano ane vanhu vanenge vakapusa ungaita munhu unonamata postori kutoona kuti kudukudukudu papostori ariko anonamata mwari yese but mamapostori etaipi dzechechi dzenyudzi haasi amwari aya mapostanga mvumvira dzaora zvinozvisa makwai panguva dzekumanikidzwa kudanira Zanu kunoti kudukudu so chipiwa mvura yakageza zvitunhu auko unozviita muprofita nemuridzi wesowe wakavata kudero nhamo iri kuonekwa nevanhu munyika uioni iri kukonzerwa netriplec ndofungwa kuti kune munhu awe wetriplec angava kuzonamata kupostori
vane triple C varotoda kuti nhamo ipere saka pane munhu anoda kuti nhamo ipere anoenda kwainowedzegwa fuza tumarombe tetumaprofita twenhema